Greetings muri Zimbabwe. Zvino Hopewell auya achitaura chokwadi chese achibuditsa Exposes Zanu PF. Naizvozvo regai tikobva takupindirai munyaya. Mukomana anouya achiti as Zimbabweans grow fed up with crooked Emerson's criminal network, his appetite for looting public funds and his involvement in alarmist every deal signed in Zimbabwe through corrupt means, singers have taken to the studio to address his criminal enterprise and how he has destroyed the judiciary. This song describes how every high-level criminal invokes a crooked Emerson's name when cornered to secure their release. Crooked Emerson is now so terrified of the citizen that he is arresting anyone he thinks has the potential to lead protests against his criminality. Muri Zimbabwe, mukomana Hopewell Tingono ndangokupa chidimbu chenyaya ndifunga mangozvinzwira achitaura pamusoro penhingirikeni peutsotsi hwemakuruwani utsotsi hwake. Naizvozvo muri Zimbabwe ndifunga mazvinzwira chidimbu chandangokuverengerai mukomana achivhura hombe achitaura hakusi kuvhura hombe asi munhu ataura chokwadi. Chokwadi hapana kupikisana kwatingaite naye, ndo chokwadi chiri paground zvaizvozvi. Thank you for watching this video and next time.